Kusvika sekuru. Svika. Sekundokumbirawo moto. Ha? Ndokumbirawo moto. Wazokumbira moto here kana toyazitora? Ndanozonokumbira sekuru. Zenge ndirei. Ndikuisira kana mandipa. Saka kana ndisina kukupa uita sei? Unosiya pano Zenge? Aiwa ndisiri pano sekuru. Ndodzokera naro. Saka kana wachikumbira ngoro unotouya ukatosunga mombe dzako uchazokumbira ngoro yemunhu. Saka zvoita zvekuti wombodzokera neZenge rako kumba kwako. Wandidya. Unosiya Zenge. Wasiya Zenge wozodzoka pano. Wokumbira moto, kwete zotora moto, woya kuzokumbira kwete zotora. Wakumbira ndokuti tora, wodzokera unotsvaka pekuisira. Kwete kundionesa moto pamoto wangu. Uda kundionesa moto pamoto wangu. Woenderese vhesi yo Zenge. Wakachongwe musadaro wakacho. Musadaro kuti pano pane mbwa, get away, receive away. Unorumwa nembwa pano yo nenyaya yemoto. Pano zvakaoma. Iyo zvakaoma kumba kwako kwete pano. Pane moto sekuru. Pano hapana mboma kwako ndokakaoma kumba kwako ndokusina moto. Zvingaomeri panapo. Unoyazokumbira moto yazotora moto. Ondikwenda yazokumbira moto. Iwe yazotora moto. Wadingotora ndayazotora moto.